Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekuti iso: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So ininiwo mukoma, I am a truck driver. Ndine secret yangu iyo yandinayo. Please do not share my phone numbers with anyone. Sezvamunongoziva kuti mazuva ano chrome nelithium ndo zviri kupisa. Saka ndakabva ndachizonzi nemurungu mushure mekunge tauyawo kuzodhilivha muno muZimbabwe, chienda unge uchienda kunotora imwe load iyo yandakaenda ndikabva ndanopika up, but kunzvimbo kwacho kwatainge tiri kwainge kwakaita kusango zvekuti I was not even feeling really good about it. Ndava kutotya kuti ndaikwanisa kuzototorerwa motikari yemurungu because yai nzvimbo yacho mukoma kunotoitwa zvechikorokoza big time. Apa murungu wangu munhu anofarira mamwe madhiri ekuti one day I think anokwanisa kana kuzotongonyudza kana motikari yake. So as I was doing my job ndo pandakabva ndachizongokarukawo ndatongobatwawo nemudumbu ndikabva ndati panondoita sei, kwava kutsvakawo chisango chekuti ndige ndichikwanisa kuenda kunozvibetsera. So ndakazoti ndavamwe muchisango muyame ndikati damn it, apa ndainge ndangotora karwawo kadiki ketishu apa ndaita kudurura mukoma. Ndakangoti ndichingonotumba kudai kwava kutanga kurekedzera big time zvekuti katishu kandainge ndatora kainge kasingatombokwani. Saka ndakabva ndangoti panapa ndava kutongotsvaka kana chipepa chaicho chekuti ndinge ndichitongochishandisa, then ndobva ndachizogeza hangu later on because I had really messed up. Mukomanashi ndakati ndava kutsvaka pandakabva ndaona pamwe painge paine maziplastic, painge pari pane chimwe chikwenzi, but chikwenzi ichi chainge chakatemwa, then mukati mechikwenzi imomo ndo mainge muine ziplastic nezvimwe zvinhu zvainge zvakangokandwamo imomo. Ndikati pano handingamboshaye chipepa chekuti ndinge ndichizviwaipa nacho. Zvino mukuzonobvendenyura, oh my god, ndakabva ndabata gumbo remunhu. Mukomanashi ndakabata gumbo remunhu, ndakaridza mhere. Saka ndichinoridza mhere kudaro ndakaramba ndakaribata. Pakuzonoridhonza kudai nekuvhunduka kwandakaita ndakabva ndatoona kutoti awa ainge atori maparts emunhu ainge akaita zvekutemwa kwava kungonokandwamo muchikwenzi ichocho. Ndakaridza mhere kwava kumhanya ndichienda kunoudza umwe security officer ainge aripo, but ndevaya vanenge vari musivi. Ndakamuudza kuti ndo zvandainge ndasangana nazvo, akanditi alright ndichafonera murungu. Kwamanachi ndakazotowedzera kuita stress. Mufesi uyu akazongoramba arizi kuzonosvika ndichizonolodewa, then ndakati ndapedza kulodewa ndo pandakabva ndachizoona security officer uya ainge ava kuya kwandiri. Asi chakandinetsa mukoma, vanhu ava vaita sekunge mapurisa, munoziva. Yes, hakusi kunzi ndiri kudzikisira vana mahobho, but pane umwe munhu wekuti kana wakamutarisa you can see kuti munhu uyu haasi mahobho mani. They had this presence yekuita sekunge ndinotya hangu, kuita sekunge masi10 chaiwo. Vainge vakapfeka masutu, just that this other security officer uyo wandainge ndazivisa ndiye ainge akangopfekawo regular casual clothes, but ava vainge vakaita kupfeka masutu ekudhura kana benzi yavainge vainayo. Saka vakauya varume ava vakabva vati kwandiri nditevereiwe. Zvakandinetsa mukoma kuti ndiri munyika mangu ndava kubvunzwa passport. Ndikati nhai madzishe, ko munogondibvunza passport sei? Vakabva vati handiti uri kudriver South African rage. Ndikati eheka ndiri kudriver South African rage, but handiti ndiri chizvarwa chemuno muZimbabwe. hamusi kunzwa kana neshona yandiri kutaura here kuti ndiri wemuno? Vakabva vati no, tione passport yako. Kwava kukwira mutrack, umwe wacho kwava kutondidzipa paya, then vakabva vanditi ko passport yako sei isina permit? Kwava kundizvuzvurudza vachindiburutsa mutrack ndokubva vaenda neni kuya kuBenz. Vainge vakaita zvekundigadzika pakati kuback seat. Motikari yakarohwa, I'm not sure, but I think about 3 to 5 kilometers kubva pamaini ipapo. Apa tainge tiri mukati maro sango ndokubva tazoenda pamwe painge pakapaka imwe GD6 nemaland cruiser maviri. Pakabva pachizoburuka umwe mukuru uyo ainge achinzi ndiye muridzi weload. Mukomanashi akabva atanga kupopota achipopotera varume vaya achiti
ko why mamushungurudza, because hembe yangu yainge yatodambuka mabhatani. Kana belt ndainge ndava kusatoziva kuti rakadambukira kupi, ndainge ndakatoita rekutobatirawo mumaoko, ndokubva ndachizopiwa mari. Mukomanashi mari yandakapiwa yainge ichikwana iyo kuita $1,300 yevhara muromo. Saka ndichiuyawo panapa mukomanashi, ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvose izvi zvakaitika, must I remain quiet kana kuti ndoita sei? Saka wanguwo murungu ndakazoti ndasvika kuno kumushure mekunge tazo offloader, that was when pandakati murungu I need to speak with you, akabva anditi well tell me, ndokubva ndachizomuudza kuti ndo zvandainge ndakasangana nazvo. Saka pari zvino murungu akabva ati I'm going to avoid kuendesa matrack angu ikoko. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukomanashi. Handizivi kuti zvese izvo zvandakaona ininiwo personally won't it affect me, ende uye zvekare handisi kuda kuzozvipinza mumaoko emapurisa, because I don't know kuti vanhu ava vakazoita zvivindi zvekundibvutira passport yangu vachirakidza kuti ivo vane masimba, avaitaura kuti tine masimba kutodarika even mapurisa kana mapolitician. Kwainge kuri kundivhundutsira here kana kuti they meant it? Ukanzwa munhu ava kuti iwe haunetse kana kutresa kunyange nedzinza rako rose, we can track and hunt them down, zvinhu zvinongotyisa mukoma. Apa ndakabata gumbo remufi, naye hazvizondiafekti here izvi in the future? Please, I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Naimi kozvazvinotyisa, strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndoitawo sei nai mhuri yeZimbabwe? Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Mukomanashi ininiwo ndakatorerwawo murume wangu namaid, so it triggered me apo pandakazonzwa muchiverenga imwe confession yekuti umwe murume akazosvika pakuroora maid wake. Ino ndikangoti I am the one to be blamed because ndini ndakazvikonzeresa. At that time I was someone who was a busy bee, always at work, because tainge tichigadzirirawo kuti tinge tichibuda munyika, also working as a nurse. Saka murume wangu, he was the one who would knock off early and then he would go home so that he can be with the kids. Ndakabva ndaona sekunge zvainge zvava kuremera murume wangu, because dzimwe nguva ndaizotosvika ndotoona kuti vana ndivo vanenge vatozvibikira zvokudya kana kutongorara vadya havo zvimatake away. Ndikaona kuti it was not healthy. That was when I decided kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichitsvaka hangu musikana webasa who was more like a baby sitter, because tainge tichiri nemwana wedu mudiki, ainge achiri mudiki panguva yacho iyoyo. So I did not know that me looking for a baby sitter was looking for a wife for my own husband. Zvaita saizvozvo mukomanashi, ndo pandakabva ndachizotanga kunotisa mamwe decisions ainge otorwa nemurume wangu. He would take those decisions without ever informing me kuti this was what he was doing. After that ndo pandakabva ndachizovabata red-handed vainge vavete vose on my bed in my bedroom. Ndakabva ndachizotanga kurwa naye. Musikana uyu akabva anditi please, kunyange zvenyu mondirova but musazondirova padumbu nekuti ndine pamuviri. Ndakarwadziwa mukomanashi ndikati so you are now pregnant. Asi sezvisinei murume wangu then came to the rescue of his beloved, akabva ati munhu wangu ndinomuda, siyana naye. That was the most painful thing that had ever happened to me, kuona murume wangu achitondiudza kutoti munhu uyu siyana naye because ndinomuda. Mukomanashi, I just want to warn other women out there kuti kana uchida kuona kuti unokwanisa kukanganisirwa marriage yako, tsvaka maid wekuti anenge ari wezera rechidiki, anenge achiriwo attractive maybe to your own husband. Zvitori nani kuti unge uchitotsvaka zikujembere rinenge ratokwegura, zvinenge zvitori nani, because you know kuti munhu iyeye haazombofi akakutorera wako murume. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. But language vanzvadzi
ma1 asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo tiri mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Zvakangoma hazvo video pandanga ndichitorekodha this confession ndo pandabva ndafonirwa nevamwe vahanzvadzi avo vabva vanditumidzira picture irora muri kuona zvakangoma hazvo veduwe picture rinotyisa kudaro iro ravanga vachiti ndo zviri kuitikawo izvi handizivi kana kuine vanokwanisa kundibatsira saka mafone numbers avo ndichamaisa pascreen uye zvakare ndichiri kutsvaka chat ravo kuti ndinge ndichingokupai mafone numbers avo iwo anoti +263 77 665 2213 manumbers avo anoti +263 77 665 2213 saka ndichaplaya voice note ravo vahanzvadzi vedu ava. Strange things indeed they do happen in this world. Please do not skip the voice note. Mukomana Shimakadi henyu ndiri one of your followers YouTube ndotera nyaya dzenyu saka ndomboonawo muchibatsirawo vamwe vanhu vanenge vari in need. Saka ineniwo ndauyawo ndine dambudziko riripo ndisekuru vangu. Ndina sekuru vangu vakaita accident musi wa17 December. Vakaitira muna Blair Road pafamily 24 apo accident yacho yakauraya vanhu 5 vakafira pasport 1 akazofira kuhospital. Saka ivo vakabva vakuvara musana. Kutaura kunongo vari kuHarare hospital ndoko vakaadmitwa. But vakuvara musana kudaro vaendeswa kuHarare hospital. Vakabva vaita mabed sores. Saka mabed sores avakaita akatonyanya zviri serious hazvisi kuita. Ende pabudwa mari kubva pawapinda muhospital kusvika izvezvi pabudwa mari ende pachiri kudiwa mari. Ndikukusenderai picture remabed sores acho. Saka izvezvi tasvikawo pakupererwa hatisisina mari yekuti tirambe tichinovarapisa zvekutoti nhasi chaiye patoshaya aenda unovaona kuvisit masikati nenyaya yekuti pambasitorina mari yebhasi. Mwana kuchikoro mwana wavo atodzingwa nenyaya yeschool fees. Mukadzi wavanongoitawo zvekutengesa mutakishop saka mari dzacho izvezvi dzakuvaremera. Saka tachitokumbira kuti mimi mukakwanisa kuita reach out kumhuri yeZimbabwe itibatsirewo nepainogona. So far tine group ravakapinzwa revanhu vanorarama neurema hwemaspinal rinonzi spinal injury something. Mugrupu iroro ravakapinzwa vanhu vacho vemugrupu imomo vati vari kudonetawo zvekuti vanobatsirika pachironda ichocho. Asi panyaya dzemari manje havanawo but vari kubatsirawo zvisingaiti. Izvezvi vari kuitwa inonzi vacuum inobhadharwa 250 per session. Saka apa hatisisina 250 yekubhadhara imwe session yacho because ndikukusendera ronda racho muchariona rakadzika. And then vachiitwa vacuum iyoyo vakakuvara vakaita maclots muchest saka vakamboitwa scan yatikabhadhara 350. Tabhadhara 350 vatoitwa scan bva vatorapwa pavakaonekwa kuti vane maclots. Varapwa kudaro ndobva vanzi vatozvaita varight. Saka vainzi vari kufanirwa simbi pamusana. Saka vakati vapinda mutheatre kuti vaiswe simbi ndobva vatanga kukosora ndobva vanzi hazvichaita kuti vaiswe simbi because vakosora vanogona vane mamwe mainternal injury. Saka vari kufanira futi kuitwa imwe scan futi kuti vaonekwe kuti pavakarapwa pasarira zvakaita sei. So far vari kungopiwawo medication yemuchest macho havasati vaiswa simbi iyayi. Ende handizive kuti maronda aya kuti ndozvazvinofanira kuva here kana kuti ucareless wemanesi ameno. Izvezvi vakutoita futi nemahips vakaita pamashure pese pamagadziko apa pakachereka. And then izvezvi mahips futi mane mamwe maronda. Saka tasvika pakupererwa pakuomerwa mari dzacho dziri kudiwa dzakawanda. Mari yemubhedha pane pamwe pakambonzi pari kudiwa mari 700 yemubhedha kuchipatara. Pampasite yange isina kuwanikwa mari yabva vatoti totova discharge because kana pasina mari hazvinonetsa. Bva yazobatanidzwa konde bva yabhadharwa. Saka sofa patimire pakaoma mukomanashi. I just hope kuti you help our family to reach out. At least tikaonawo vanhu vanotibatsirawo
hameno chero neany form of help, chero madhokta, chero anongotiwo aita sei, chero chatiringoda ihelp because munhu anogona kutorasikirwa neupenyu nenyaya yemaronda iwayo. Inini ndonzi Shailin Kaseke, ndisekuru vangu vandiri kutaura nezvavo vanonzi Simba Rashe Gambizvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Mafone numbers avo ndiwawo, kana muri kunze kwenyika munongoshandisa +263 then varipo pawhatsapp, mobva mataura navo pawhatsapp kune avo vanenge vachida kuvaba. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakabvawo mukusangana nechannel yenyu zvamanje manje. Ndiri musikana ndine makore 17 years ekuberekwa. Ininiwo ndine dambudziko rekuti ndinopota ndichiita suicidal tendencies. Zvose izvi zvakatanga mushure mekunge amai vangu vashaika. My mom just collapsed one day when she was busy baking for us. Ndokubva tazokudzwa kuti she had a heart attack. Now is it even normal kuti munhu anonzi is considered to be well healthy anobva anzi iye anokwanisa kutongeta heart attack? She passed away mukomanash, leaving us. Even my dad, sometimes I would hear him crying late into the night. Vaizonwa doro, vaiti kana vanwa doro kudaro ndopandaizotonzwa vachitochema. So it started affecting me. I became the old person at home, taking care of my brothers as well as my father. So now it is affecting me. I have suicide tendencies. Dzimwe nguva ndinotombomira paukoni ndichinzwa mavoices achindiudza kuti just jump and see what will happen. Your mom is going to catch you just like it is written in the Bible. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Yo, zvakangooma hazvo veduwe. Pane pazvakambonyorwa here mubhaibheri kuti if you jump your mother is going to catch you. The devil indeed is a liar. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section kuitira kuti mweya iyi yetsvina inopota ichimupfurira kuti ange achida kuzviuraya, mweya iyoyo inge ichisiyana naye mwanasikana uyu.